Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa apo patichange tichikupakurirai maupdates ezuva ranhasi. Nhasi tichatanga tiri muHarare, guta guru redu reHarare, tiri kuma-industrial areas. Tichange tichitevera tsaona inotyisa, tsaona iyo yakatora upenyu hwevashandi vatatu, 3 vakafa panguva imwe chete. Makanzwa nezvayo here? Nyaya iyi inyaya inorwadza zvikuru, inotiyeuchidza kuti kutyisa kunoita mabasa awa edu atinoita emaoko, uye zvekare kukosha kwekudzivirira vashandi vako kubva mutsaona, safety first, munzvimbo idzo dzekuti munenge muchitakurwa zvinhu zvinorema paya sevashandi patinenge tichitakuriswa zvinhu zvinorema tisina imwe equipment yekushandisa zvinhu zvinenge zviri dangerous. Kutaura kudai mhuri nhatu dziri kurwadziwa nekuti vakashayikirwa nehama dzavo, apa pamwe ndivo vainge vatori mabreadwinner. Semukadzi pamwe unenge uchitoti baba vaenda kubasa vachadzoka, asi munhu anenge atofa, atotswanyiwa nezvinorema zvinenge zvamuremera kubasa ikoko. Pazvakaitika zvinhu izvi zvakaitikira pane mamwe ma-premises rimwewo business riri pedyo neCoventry Road muWorkington, Southerton area, ende vanhu vazhinji vakarwadziwa nazvo nekuti vashandi ava semazuva ose vakange vachishingirira vari pabasa ravo ravainge vagara vachiita. Zvino vakazoti vachitakura maglass panels awo anonzi anorema zvakanyanyisa, vachimatakura kudaro vachimaburutsa kubva mutrack iro raainge ari mariri. Ndokubva maglass awa nekuzivikanwa nekuda kwekurema kunodarika simba remunhu, vakabva varemerwa nepaleti iro rainge riine maglass acho iwawo, ndokubva vatswanywa vose avo vainge vakatakura paleti racho iroro, vakarijeka kuti risazodonha. Saka vakange vari 8 kutaurwa kwazvo, asi vatatu zvinonzi ndo vakazotsikirirwa same time, ndokubva vashayika. They died on the spot. Mapurisa eZRP ari kuti ivo vachiri kuda kuita ma-investigation. Zvinorwadza, pane zvinofanira kuti zvinge zvichiitika, kunyange zvikanzi ma-investor anenge abva kunyika kwavanenge vabva, asi kana voshandawo muZimbabwe vanofanira kuti vange vachiona kuti zvavari kuita zvinge zvichizoongororwa kuti vanenge vachiita zvinhu zviri pamutemo. Was it human error? Was it equipment failure? Kana kuti ma-safety protocols anenge asina kunyatsokutevedzerwa, nekuti maybe zvinhu zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiburitswa maybe nema-forklift, asi nekuda kwekuti nhamo inenge iri munyika, vemakambani vanobva vachizongotorawo advantage, vanobva vatongoti chitongoburutsai nemaoko kana kuti jegerai nemaoko. Apa zviri zvinhu zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizotakurwa nema-forklift. Zvakaoma. Ndo nyaya yekutanga iyoyo. Imwe nyaya zvekare iyo yakapinda mumatare edzimhosva, mumatare emitemo muSouth Africa, mwana wa the former president Robert Mugabe, munhu ainge achityiwa nekuremekedzwa pasi rose, asi nhasi uno mwana wake kana kuti zita ravo riri kuwanikwa riri mumadhaka nekuda kwekuti mwana wavo nemumwe wake uyo anonzi Tobias vamuka zvekare vari panzvimbo pakaoma, apo ma-state prosecutors emuSouth Africa vava kutanga kuburitsa pachena kuti ivo vari kutoda mutongo unorema zvakaomarara. Saka vari kuita izvi nekuti vanenge vachidawo kuti vange vachifadza maSouth African, kuti vange vachifara chaizvo kuti mwana we-the former president ange achizonzi aorera mujeri. Saka mwana uyu anozivikanwa nekunzi Chatunga Mugabe neumwe wake Matonedze vakamiswa
pamberi pajaji, asi iko zvino vari kunzi vanofanira kuti vange vachizotopika, not kuti vanozongoregedzwa vachienda, kunyange vakange vabvuma zvavo mhosva yavakabvuma. Saka scandal iri kuitika mumatare ndeyekuti mastate prosecutors vari kuti havasi kutomboda kutamba nevanhu vanoita zvemhirishonga dzepfuti muno muSouth Africa. Saka vari kuti vanotarisira kuti izvi ndo zvichange zvichizoitika kuna Chatunga Mugabe. Maprosecutor vari kukumbira mutongo wakaomarara we2 years kuti anga achigara mujeri. Vari kuti kunyange ari mwana we the former president, but akatyora mutemo wavanoti mutemo weFirearms Control Act muno muSouth Africa, uye anofanira kupiwa a lesson inoratidza kuti mutemo hauna basa nazvo, kuti iwewe baba vako vainge vambori mutungamiriri wenyika. Zvino kuno umwe wake Matonhodze, uyu ndiye ari panguva yakaoma, vakomana ari panguva yakaoma nekuda kwekuti ndiye ari kunzi akaridza pfuti yacho achiedza kuuraya, iyo yavanoti attempted murder. Saka maprosecutors vari kukumbira mutongo wakaomarara, hanzi unozotyisa vamwe we30 years ekugara mujeri, makore 30, zvinoreva kuti kweupenyu hwake hwose anokwanisa kuzotongofira kana mujeri, because 30 years zvakangooma azvo veduwe. Ukatongerwa 30 years panenge pachiri netarisiro here yekuti uchazobuda mujeri kana kuti panenge pasisina. Saka apa pava nenyaya yekunzi diplomatic immunity, zvichireva izvo kuti ivo sevana vainge vari vana the former president vanofanira kuti vange vachipiwawo diplomatic immunity. But hurumende yeSouth Africa mugore rino ra2026 iri kuti haiwawo hatina kana basa nazvo. Kunyange amai vake, amai Grace Mugabe, vakange vatori nenyaya dzeassault muno muSouth Africa, vakasvika pakutiza nekuda kweimmunity iyoyo. Saka maprosecutors pari zvino vari kuratidza kuti ivo havasi kutomboda kunzwa zvose izvozvo. Vari kuti vanhu vekuZimbabwe vanenge vari vana vemaministers, munouya kunoku kuSouth Africa kuti munge muchizopara mhosva mobva matiza. Chiri kurwadza vana veZim vazhinji vari kuti nyaya iyi iri kusvibisawo muzita revana vose vari muSouth Africa, maforeigners. Vanhu vari kuti Chatunga nemumwe wake, sezvo ivo vari vanofanira kuti vange vachiva like vamiririri veZimbabwe, vobva vawanikwa vachipara futi mhosva, apa maforeigner achinzi ndiwo anoita zvekupara mhosva muno muSouth Africa. Saka vari kuti izvi zvinozopa simba kumapoka aya anoti vatorwa ndiwo vari kuita zveumbavha muno muSouth Africa. Saka Chatunga pari zvino atori pama1, uye zvekare neshamwari yake ari pama1 zvekare. Saka nyaya iyi iri kunetsa. Hanzi musi wa29 April ndipo pachazosainwa mutongo wekupedzisira, the sentencing. Magweta aChatunga Mugabe nhasi ari kudikitira vachiedza kukumbira mutongo wefine kana suspended sentence, vachiti haana kukuvadza munhu, asi mastate prosecutors vari kuti isu tingatorara takatomuka, making sure kuti zvamuri kuda izvozvo hazvisi kuzoitika. Vari kuti pfuti yacho on top of that haisi pamutemo, saka mujeri ndiko kunofanira kuva kumba kwake. Zvakangooma hazvo vedu zvimwe kuda kune vana vose vekumusha avo vanenge vaine vabereki vavo vanenge vaine mazimari, vakange vambori vatungamiririwo venyika. Kana mazovawo kudiaspora kwamunenge muri ikoko, zita rababa vako kana kuti raamai neupfumi hwekumba kwenyu hazvizoshandi kana mukazosangana nemitemo yekune dzimwe nyika. Saka nhasi uno Chatunga nemumwe wake vari kusvima misodzi vachimirira kuti musi
29 April ndiro zuva ravachazoonekana nefreedom kwenguva yakati rebei. So umwe wacho uyo zvakangooma hazvo redway. Kune vanenge vasingazivi, ichi ndo chidzidzo chatadzidza panyaya yachatunga kuti mafirearm laws muSouth Africa. South Africa ine mitemo yepfuti yakasimba zvakaomarara. Kana ukabatwa uine pfuti inenge isina kuregistiwa, usina permit, pfuti iyoyo ukangobatwa uinayo unopinda mujeri 15 years zviri nyore. Then urimo mujeri kudaro, pfuti iyoyo kana zvikanzi inenge ine mhosva inenge yakapara, mhosva dzacho dzose dzinounzwa pauri. So on top of 15 years unoramba uchingopika. Saka kunyange ukaona munhu whether muZimbabwe kana kuti munhu akada kukupa pfuti kana kukutengesera pfuti, musaita zvekutenga pfuti muno muSouth Africa, munofira mumajeri. Uye zvekare munofanira kuti munge muchizviziva kuti pfuti hachisi chinhu chakajairika kugara uinacho mumba. It is easy to kill someone when you have a gun, because zvinongoitika kwemaseconds mashomanana unenge watodhura munhu ukatomuuraya. Saka vanhu vazhinji vachitya kuti vange vachizogara nepfuti mudzimba dzavo, nekuti you can easily kill someone. Ndosaka muSouth Africa zviri nyore kuti mapurisa emuno muSouth Africa vange vachizonzi vauraya vakadzi vavo. Most of the times vanopedzera vauraya vakadzi vavo, mapurisa emuno muSouth Africa. Regedzai tibva taenda paupdate yedu inotevera. Pane imwe nyaya iyo iri kutrenda muroad mu-N1 kune avo vanofamba nematrack. Garai muchingoudza varungu venyu kuti munofanira kuti munge muchimeka sure kuti marori amunenge muchifamba nawo anenge aine malicenses, nematrailer aine malicenses akakwana, nekuti murodi ukasungwa unokwanisa kusungwa uri iwewe. Zvino pane umwe murume wekumusha anga ari kudriva rori rake achibva kuZimbabwe pedyo nePolokwane, panzvimbo paya pavanomira. Saka vabva vatarisa mapepa ake ecargo yaanga akatakura. Mushure mekunge vaverifya vakaona kuti cargo yacho yaakatakura iri right, ndopavabva vachizotanga kumutsvakira dzimwe mhosva. Vachimutsvakira mhosva vabva vatarisa vakaona kuti matayi erori, matayi acho mazhinji acho anga akatotsemuka nechekare. Saka vazoshamisika vachiona kuti matayi anga achiratidza sekunge matsva, zvichireva izvo kuti anga akapendwa, but vachizonoongorora vakaona kuti rimwe racho ranga rakatotsemuka zvaro apa track rakaloda. Saka driver uyu vabva vatomusunga, asungwa nhasi makuseni, uye zvekare rori rake rabva ratorwa nehurumende iye ari mujeri. Track has been impounded. Kana kuri kunzi unenge uchifambawo nematrack nekuda kwesituation iri munyika, maroadblock everywhere, you just need to be careful. Kana murungu wako ari munhu anenge akaomera asingadi kuti ange achitenga matayi, kana uchikwanisa kutowana rimwe basa zviri nani than kuti iwe unge uchizosungwa. Kana munhu ari kuZimbabwe anokwanisa kungodzima zvake foni, kana atori munhu anenge aine mari dzake kana insurance anokwanisa kungodzima foni otozototenga rimwe track. Asi upenyu hwako iwewe satrack driver hunenge hwatova panjodzi, wotosungwa paya kunzi uri kufamba netrack risina matayi anotendedzwa kuti ringe richizova nematayi akadaro. Izvo zvinozokonzeresa maaccident. Hanzi kubva kuZimbabwe nematayi ari kutoda kutoputika zvawo apa wakaloda heavy loading. Uye zvekare pane imwe nyaya iyo yakaitika muJoburg muCBD. Mapurisa neHome Affairs vachishandisa boka rayo idzva reinspectorate vabva vasvika pane imwe wedding ceremony apo panga pachichata murume wekuZimbabwe nemukadzi muSouth African. Saka vashandi vekuHome Affairs vanga vatori neinside information, pane tip off, zvichireva kuti pane munhu akaziva nezvazvo uyo anga akavenga either murume kana kuti mukadzi waanga achida kuchata naye. Kana moita zvinhu zvenyu, make sure kuti you do not
tell anyone, because zvimwe kuda munhu wekuziva akatongorwadziwa kuti murume uyu maybe mapepa ake ava kuda kuzoita. Saka vabva vasvika pamuchato wava pakati vakakumbira kuita on the spot interview kune vanoti ndivo vari kuda kuchata. Saka zvabva zvachizobuda pachena kuti murume nemukadzi they don't really know each other, because vane information, inside information yavanga vainayo pamusoro pemukadzi. Ndokusaka vanhu vazhinji vari kufungidzira kuti aiwa pane umwe munhu anogona kunge ari shamwari yemurume uyo anga ari kuchata, kuti zvinzi mukadzi wake kuZimbabwe vazhinji vari kuramba nekuti haangazoiti zvinhu zvakadaro, nekuti hanzi vanga vakaburitsa mari iyo yavanga vakatobhadhara mukadzi wacho muSouth African, which was 43,000. Vanoratidza kuva vari vanhu vane mari yakati wandei kubhadhara mukadzi muSouth African kuti ange achizochata nemurume wake. Saka maybe mukutaura panogona kunge paine hama ine mweya wegodo neutsinye, ndiyo yakabva yachizoudza vanhu veinspectorate vacho kuti ndine hama yangu iri kuzochata nemuSouth African but it is a fake wedding, ari kungoda zvake mapepa. Saka vabva vatanga kubvunzwa, mukadzi akabvunzwa more about murume waari kuchata naye. Akawanikwa kuti hapana kana chaanotomboziva kunze kwezita nesurname. Even surname yacho hanzi anga achitokakama, achitokanganwa the surname of the man that she wants to get married to. Saka Home Affairs yabva yati this wedding cannot go through because we suspect kuti uyu ari kungoda kungochata nemuSouth African uyu kuti ange achizongowana spousal permit. Zvashamisa vanhu kuti vacho vekuHome Affairs vazozviziva sei kuti pane muchato uri kufanira kuti unge uchizoitwa. Saka vabva vafungidzira kuti zvimwe kuda panogona kunge paine munhu atengesa ari munhu wekuziva. Ngatitaure nezvayo nyaya iyi, zvakangooma hazvo vedu we, zvichireva izvo kuti mari yavanga vatobhadhara, mari yacho yatongoendera mahara 40 something thousand yavakabhadhara muSouth African iyeye. Saka kana toita zvinhu zvedu ngatingoita zvinhu munhu wakanyarara usingaudzi vanhu, nekuti anokuda neasingakudi haumbofi wakamuziva. And the more that people know about you, the easy that they can destroy you. Hakuna munhu anokwanisa kudestroya zvaasingazivi pamusoro pako, but the more that you tell people about yourself, the easy it is for that person to destroy you. Pobva pachizoita imwe nyaya iyo iri kutenderera muBulawayo. Zvakangooma hazvo vedu we, yasiya vanhu vakawanda vachishamisika nazvo. Saka zvakaitika ndezvekudai. So pano mumwe murume uyo wekumusha anga achishanda kuCape Town akabva achizoenda kuBulawayo. Akaenda kuBulawayo ainge aine target yekuti ange achinobvisa roora lobola kumusikana wake uyo waakange achifambidzana naye, waakasangana naye paFacebook, but vasati vakamboonana physically. Saka pazoitika mhirizhonga yatanga mushure mekunge murume uyu asvika pamba pemusikana uyu neshamwari dzake nehama dzake. Vachisvika munzvimbo iyoyo vabva vachizowana paine rimwe boka revarume avo vanga vachitotiwo vanga vatoperekedzawo hama yavo iyo yakabva kuJoburg. Vanga vatori pakati pekutofambisa nyaya dzeroora pamusikana mumwe chete iyeye. Zvabva zvachizobuda pachena kuti musikana uyu akasike kutanga, she is a professional bride, ndo basa rake, anoita zvekudya mari dzevarume avo vanenge vari kudiaspora. Anokwanisa kudanana nevarume 5 panguva imwe chete, achivavimbisa vose kuti ndiri kutokumirira kuti unge uchiuya kuzondiroora. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti tinge tichizoziva kuti usati wavaka rudo through mavideo call chete, wongorora wobva waona kuti uri kuda kuroora ani usati watumidzira either hama. Zvinhu zvinogona kunge zvakatinya zvekuti kana kuenda kumusha unenge usingakwanisi kuti unge uchizoenda kumusha wobva ungotumidzira hama dzako dzoenda dzotonoroora munhu. Mangwana potosvika vamwe vanhu avo
vanenge vachitozorora that very same person. Zvakangoma hazvovedwe ngati taurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Pobva pachizoita scandal yemafake university admission. Pano mudiwa muteereri hanzi mukoma ndiri kurwadziwa zvisingaite. I am a 43-year-old woman. Mwana wangu akaitwa fake university admission muno muPretoria. Ndakabatikana takaita mavisa applications, mari dzacho dzatakashandisa dzainge dzakawandisa. Saka mwana wangu ndakati ndinoda kuti ange achizodzidza munomu. Sezvo ndainge ndichida kuti mwana ange achidzidza muno, mistake yandakaita ndeyekuti ndakataura nevamwe varume vanoita zvekuprinta uye zvekare vaine internet cafe muno muSunnyside. Saka vakabva vati vanotogara vachibatsira mastudents emuno muSouth Africa kuti vange vachizopiwa maadmission letters nemauniversity. Varume ava mukomana vakabva vagadzira website yefake like University of Pretoria, vakati chisarudzai pakati peUNISA neUniversity of Pretoria. Saka ndakabva ndatanga kubhadhara mari through that website. Ma-emails anga achitopinda mufoni ekuti tikuda chakati nechakati. Saka unobva wachizoshandisa madetails avo avanenge vakupa kuti unge uchizoenda kuglobal, ndivo vanobva vachizokubatsira kuti unge uchizoita the process yekuita mavisa. Ndasvikako, that was when I was told kuti koimi muri kutaura nezveiko, because mwana wenyu uyu ari kuita application, but application yake we have confirmed, but hazvisi kubatana zvinhu zvake. Ndopa ndakabva ndachizoenda kuUniversity of Pretoria. Kunosvikako vakabva vati awa mapepa ndeefake. Ndikati sei muri kuti ndeefake? Vakabva vati kwandiri, tarisai muone logo rechikoro kuti harisi straight. Ndokubva vaprinta rimwe bepa zvaro vakati tarisai muone kuti zvakafanana here. Pane munhu akagadzirirai mapepa, mwana wenyu zita rake anonzani, chilogai in paportal. Ndokubva ndachizoti ndichida kuedza kuloga in nefoni yangu, vakati tione kuti uri kuzama kuloga uchiti kudii. Musikana ainge achindibatsira paakangobata foni yangu akabva ati this is not our student portal. Ndokubva achizotarisa akati kana the website haisiri iyo, wanga uri kuloga into a fake website. Saka ndozvandakasangana nazvo izvozvo mukoma pandakazodzokerako kuinternet cafe kuya ndichida kuti ndige ndichinonzwa kuti vakomana vacho vaindibatsira ko vakazvifambawo sei, nekuti ndivo vaita sekunge vanonzwisisa zvinhu zvemaapplication. Apa mwana kumba ainge achitofara achitoti I have been accepted, I'm going to be studying muSouth Africa. Ndakasvika ndokubva ndachizoona kuti vainge vatovhara cafe yavo kutoenda kumapurisa. Hanzi ndozvavanoita, whether maSouth African kana kuti maZimbabwean kunenge kuine mawebsite anenge asiri echokwadi zvekuti unotoregister vachitoti panotodiwa requirement yakati neyakati neyakati, but at the end of the day zvose zvinenge zviri zvekunyepa. So mukoma, I want you to send this update vanhu vange vachizviziva kuti ndo zvinoitika. Ndaitiwo mwana wangu achadzidza muno apa nekuda kwekuti handina mari ndava kutomirira next year. Maybe next year I will try to apply again, but zvaizvezvi zvatoramba. Ndichatoita gore rose ndichitongoshanda for my recoveries. I told Murungu wandinoshandira akati iye he will try to help me because loss yacho yakanyanyisa. Yo muri yeZimbabwe ndo message imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vanoshandawo as a mate muno muSouth Africa. Zvakangoma, hanzi unotoenda pawebsite but inenge isiri website yechokwadi. Hanzi vanokwanisa kungochinja pane pakanzi University of Pretoria vongoita misspelling yekuti iwo haumbozvitarisi kuti university iyi haina I kana kuti haina Y. Kana kuti pakanzi Pretoria vanokwanisa kungonyora kana Pretoria echishona, then votogadzira website. Iwewe paunozoti uchinongoenda paunongoona sekunge pakanyorwa kunzi University of Pretoria, but it won't be a University of Pretoria website.
then after that ndopaunozoona kuti zvose zvaunenge wakupiwa zvinenge zviri zvinhu zvefeki. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section, zvakangooma hazvo vedu wei. Pane imwe nyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kumudiwa muteereri, hanzi mukoma muri sei, please post my story. Ndapota hangu, handizivi kuti hurumende yeZimbabwe ingazvifambisa sei kana kuri kunzi unenge uchida kuisa tracker pamotikari yako. That is the easiest way yekubirwa motikari, especially munyika yedu yeZimbabwe yekungoti umwe noumwe anongoita zvaanenge achinzwa kuda. Kunana South Africa kune mabig companies anotozivikanwa nehurumende. There is no way kuti macompanies iwavo vangazokutevera vachida kukubira motikari. Please ngwarirai tumwe tumakambani twanamusiyanwa twemuZimbabwe avo vanoti vanoisa macar track pamotikari dzenyu. Zvitori nani kuti utange wambonyatsokuverifya kuti the most original ndeipi, nekuti kana ukangosangana nevanhu paFacebook vouya voisa tracking system pamotikari. Ndine best friend yangu imbavha anoita zvekuba motikari zvavava kudziita ndezvekudai, vava kuba motikari muzimu, vodzibreka maparts dzoyambudzwa, kana ari maparts oyambudzwa ounzwa muSouth Africa au anenge ari interchangeable semaFord Ranger nemaRaptor, vobva vatengesa maengine blocks zvakasiyana-siyana, nekuti zvatova nyore kuti unge uchiba motikari muzimu uchiunza motikari yacho muSouth Africa. This friend of mine, nyaya yakandiudza ndeyekuti vanotongoshandisa mamwe matracking companies kuti panongogadzirwa ekambani kana vakasanganawo nevanhu vanenge vachida kuisa matracking units pamotikari dzavo, which means kuti vanenge vava kutoziva kutoti nhingi motikari yake iri pakati nenguva dzakati, so it will be easy for them kuti vange vachingonoba motikari iyoyo, break it into parts, zvinhu zvotoiswa mutrack, zvounzwa muBeitbridge, zvoendeswa nekurwizi, zvochengetwa kunana vhenda uko, kana engine yeRaptor, because the majority yemaSouth African anogara muno muSouth Africa kweupenyu hwake hwose asina kumbogara akayambuka border achinzi ari kuenda kune imwe nyika. Worst of all, nyika yakaita seZimbabwe kune maSouth African avo vasingambofi vakafungidzira kuti angazofamba nemotikari yake achinzi ari kunoyambuka border, achiyambuka border rekuita sei. So that is another thing that I wanted you to tell your listeners kuti zvinhu izvozvo zviri kutoitika. Be careful nekuda kwevanhu avo vanozoisa matracking units pamotikari yako, they can end up stealing your car. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kune mamwe makambani avo ari kutongoita izvozvo zvekuti vanomaketa paFacebook kuti car tracking units but dziri mbavha, ende iwewe ukazoti vanhu ava wava kuda kuti vaise tracking unit pamotikari yako, kana dziri motikari dzimwe dziya like maFord Raptor nedzimwe motikari dzinodhura, hanzi ndo dzavanenge vachida. Saka zvavava kuita vanobva vachizoba injini yemotikari yeFord Raptor yobva yatoiswa mutrack yoyambutswa nekurwizi uko yotounzwa muSouth Africa. Zvakangooma, yobva yatoiswa pane imwe Raptor muSouth Africa vachitoziva kuti munhu uyu no matter what haambofi akaenda kuZimbabwe futi. Just imagine kuti motikari dzava kubiwa muZimbabwe, maparts emotikari idzodzo dziri easy kuwana muSouth Africa, maparts acho ava kuunzwa muSouth Africa. Ndokuita kwavava kuita mari, havachadzibi motikari muSouth Africa because zvava tight. Now kuZimbabwe ndokwava easy, ende kumusha kunenge kuchinzi kuri easy because vanhu tichiri that false sense of security kuti kunyange ndigere pamba there is no need yekuti ndike ndichizonzi ndina guard pamba pane mbwa, because unochingoti nyika yedu iri very safe, but vanhu votongosvika votongobaza motikari rako
then wotongobvisa engine. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages atanga takakubatirai. Kana muine maupdates amunenge muinawo, you can come to my inbox to Facebook and then you share with us your own side of the story. Thank you very much for watching.